Muntu udzwa kuti foni yaunayo kaitengesa unotenga mbudzi 6 asanenge akangoibata. Huku hana kutomuudza kuti iwe mbudzi inobereka. Foni unayo ifoni ridzi iPhone ina makamera 7 kana 4. Uri cameraman razi. Hewa tinokukorokotedzai nekupinda muno mugore dzva 2023. Tapinda. Rino ndiro gore rekusendeka ma-iPhone aye anotidhurira mahara. Rino ndiro gore dzvarino rokutanga kupfuya ndokutanga kuita mari nehuku dzemazai. Ma-Hyline Layers ihuku dzine mbiri yekukandira mazai anopfuura 300 pagore kupfuura. Huku idzi dzakabva kukambani yekuUSA inonziwo Hyliner yakatangwa muna 1936 gocha nhembe. Huku idzi dzinopfuirwa mazai sezvamaona ichitengeswa kudzimwe nyika dzakawanda dzinopfuura 50. Asi imi murimi munokwanisa kupfuya huku idzi pamba motoita mazai enyu ekudya kana mari dzenyu chaidzo pamuzinda wenyu. Saka nhasi tinoongorora iwo atinoti mapros nemacons ekuchengetedza huku idzi. Tinoongorora zvayakanakira ayo anonzi mapros kana kuti zvakashatira ayo atinodaidzawo muchingezi tichiti macons. Izvi ndo zvinenge zviri zvimuminga mupinyi zvamunokwanisa kusangana nazvo mukupfuya huku idzi. Zvinhu zvinokwanisa kuzobatsira imi varimi kunzwisisa zvamuchapindana nazvo pamuchachengeta huku ine chirudzi ichi. Kutenga ma-Hyline senhiyo nekudzirera kwakachipa asi kukwira gomo chaiko uye sango iri rinozopa waneta sezvo zvitora nguva yakaita semwedzi 6 chaiyo muchichengeta chikafu chakaita sema starter crumbs nemagrowers nekudzipa mushonga iyo mavaccine aya akakosha semari mukamararira huku dzenyu dzinokwanisa kufa dzisati dzatombosvika kana zera rekukandira motozongorwa vachandagona hapana jeri kubindura. Saka zvakanaka kubvunza kwamunodzitengera kana kunana chiremba vezvipfuyo kuti nhiyo dzema-Hyline idzi dzinorerwa nokupiwa mishonga yakaita sei dzichikura. Asi kana muchizedza kukwira gomo rakakomba iri rekurera nhiyo kana kuti mukuda kutanga kuita mari ipapo munotenga iwo anonzi ma-point of lay. Idzi ndidzo huku dzinenge dzatokura kana kuti dzinenge dzakutosvika mwedzi 6 dzekukura, zvichireva kuti dzinenge dzakutokandira nekudhara. Idzi hadzinetsi kuchengeta sezvo dzagara dzatozvikurira, dzatopiwawo mavaccination nechikafu chacho chazoita kuti dzikure. Huku idzi dzakafanana nedzedu dzechibhoyi idzi pakuti dzakariruka, dzinongorema makeji 2 pamwe dzikatokurisawo pamwe 3. Ma-Hyline anokwanisa kugara panzvimbo idiki iyo inoita 0.15 square meters per chicken uye haana ziya rakawanda rakaita seraunowana kuzvimwe zvipfuyo zvakaita semombe, nguruve kana tsuro. Hewo iyo tinoziva kuti mune usimbe, saka ndiyo pro yekutanga iyoyo, asi dzinotoda chikafu ichi chemutoro kuti dzikandire, asi kwete chose sehuku dzechibhoyi. Kana muchida kuti dzikandire zvemari chaizvo zvamunenge muchida, hamuzoshande zvakaomarara hazvo sezvamunoita nezvimwe zvipfuyo hazvo, sezvo dzichipiwa mbuva 2 pazuva chete, mangwanani uye kechipiri kacho kumanheru. Chikafu hachifaniri kuwanika nekusingaperi sezvamunoita nemabroiler. Chakakosha chete kuongorora kuti mvura yakachena here yagara irimo here kuti dzinatsokandire futi. Dzinodya chikafu chinodhura sema-slay queen. Ndinorombo. Aminotsenda slay queen. Ndachida kuti broiler. Dzinodya chikafu chinodhura sebroiler. Zvakaoma. Semabroiler, ma-Hyline anotange mabroiler anoda chikafu chinodhura chete kuti afare. Anosiyana nezvipfuyo zvakaita semombe, mbudzi kana tsuro dzinokwanisa kurarama nechikafu chekungwavha musango. Icho chikafu chinowanikwa mumatoro akaita seNovatec, Profeeds kana National Foods. Munofanira kutenga feed iyi kuchitoro kwamakatenga huku dzacho. Chikafu ichi ndicho chinoita chikafu chakaita starter kana mid-lay mash kana kuti phase 2 kana kuti phase 1 zvichienderana kuti machitenga kupi uye zviri kumbonziiko pabepa racho.
MaHyline chaakanakira kupfuura mabroiler ndechekuti haarwari iyo iyo yakazvimiririra. Chero paanorwara pacho hazvinetsi kuona sezvazvinoita netsuro, uye dzinowanzotora nguva kuti dzizofe, uye dzinowanzopora mukadzipa mushonga wakaita sema-ESB3, gavakava kana kuti ma-antibiotics. Huku idzi dzinokandira 5 kana kuti 6 pasvondo. Izvi zvinoreva kuti kana mune huku 35, huku idzi dzinenge dzichikuzadzirai kreti zuva nezuva, zvinhu zvese kana zvichinatsofamba. Kana munokuita maleya ebhizimisi, munofanira kutengesa mazai akawanda kuti mukwanise kutenga chikafu chacho ichi nekuita iyo yatinoti profit muchingezi. Semuenzaniso, kana muchitengesa huku dzenyu ne$4 per crate uye chikafu chenyu chichiita $30 per kg, zvinoreva kuti munofanira kutengesa macrates anoita masere kana kupfuura kuti muite mari dzisati dzapedza chikafu ichocho. Zvinorevazve kuti dzikasakandira mushe nguva iyi munokandwa mugaba, nekuti sezvatambotaura maleya anotange maslay queens anodya chikafu chinodhura chete, chinowanikwa mumatoro kwete musango kana muchida kuti zvinhu zvifambe. Ndosaka muchifanira muchigara mune iya inonzi saved capital parutivi, kuitira nguva yamunopinda yemunataisireva mazai paanombononoka kufamba paya kana kunonoka kutengwa. Kana musina mari inenge iri parutivi iyi, munenge makutomanikidzwa kudzipa chimwe chikafu chakaita semakireshi chakachipa kana zviyo, asi hadzizokandire, ndokuipa kwazvo. Saka zvakakosha kugara mune mari parutivi, nokuti fidhi yemumatoro yakakosha. Maleya anowanzokandira mazai kusvika makore 3, kupfuura ipapo dzinenge dzichitonzi dzakwegura. Ichi ichokwadi sezvo mazai acho anodzikira kunaka kwawo. Pachimiro, kune small scale yakaita sekuchengeta huku 50 pamba. Market yacho iyi inokwanisa kuwanikwa mumaraini nehama chaidzo dzinoda kubika kana kuita zvekubheka. Kana yava medium kana large scale, inenge yava kutoda kuti munatsodhonza masokisi enyu pamusoro enyu, masokisi aya emarketing, kuti mutengesere avo vane matoro makuru. Kutengesa mazai ari fresh anodiwa nevaya vanoita zvekubika kana vanoita zvekubhekera vanhu zvingwa nemakeke pamichato nemakitchen party nemababy shower. Vanhu vakadaro vanowanzoda kutenga kubva kuvanhu vanotodzichengetera pamba, nokutya kuzotengeserwa mazai akaora sezvinomboitika kumamwe matakshop kana dzimwe nzvimbowo dzakangodaro muno muZimbabwe. Saka aya ndiwo mapros nemakonzi kuchengetedza huku dzemalayers aya anonziwo maHyline. Tinovimba kuti kana manga musingazive zvinhu nezvehuku iyi, nhasi madzidza zvishoma, sezvo zvimwe zvinofanira kuzivikanwa zvakawanda kupfuura zvinhu zvarehwa muchirongwa chino. Tichagadzira zvimwe zvirongwa zvinonatsonyudza gejo kupfuura apa, tichitarisa kuti Hyline yacho inombonatsorerwa sei. Asi kusvika nguva iyoyo, tinokurudzira kuti kumutsvage mumwe musho musati manatsopinda mazviri. Semazuva ose, tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chino zvekare cheFarm 408. Saka patichazoonana mangwana kana kuswera mangwana kana kuti gore richauya, tinoti sarai zvakanaka varimi. Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 zvekare tinombogadzira nokutengesa mastew products akaita semabugler bars anobatsira kuchengetedza makeji ezvipfuyo, maash stoves anoshandisa marasha, mabraai stand ekubikira akaita seaka katema kekunaka aka nemakeji nemakeji chaiwo kana muri murimi anoda kutanga kupfuya mhuka dzamaona muchirongwa chino. Chero zviri zviro zvose zvinoita nezvekunama nekubatanidza simbi, hewo
tinotobata basa. Kana muchida kuziva zvimwe zvizere zvemasteel products edu kana kupinzwa mumagroup ekuchengetedza zvipfuyo akaita sehuku 4081 yekupfuya huku kana kuti Doors Cave Rabbitry inodzidziswa kuchengetedza tsuro, chingotibatai panhamba idzi dzerunharembozha rwenyu dzinoti 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Murimi munhu hama dzangu, kusvikira patichakuonai pachimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Sarai zvakanaka.